Mdara Joka Lucas. Madi. Ndaona kuti aiwa mbiri yenyu yatekeshera mukwadzana yekupedzera hip hop zvisiri kutombomira zvakanaka zvekutoti mamwe mativi mana emukati menyika umwe vari kutoziva kuti Joka Lucas ndiani. Kana kune vasiri kuziva ndofunga vachaziva after session ndotoda kuva panapa. Saka mukuona muchii Mdara? Ndakanzwa mamwe matune enyu sova ndaona kuti aiwa talent ramunaro mahwani. Nyika inofana kusangana nezita rekuti Joka Lucas. Maiziya ndikutaura right. Pane tune ra2025 Mdara. Tune ra2025 rakanzi Attention. Saka mukuona zvandakanorita ndakangonosota chorus Mdara maiziya. Then I remember kuti ndakakusenderai Mdara. Ndakakusenderai sempoka. Ndikati fila ichi kasina akamundudzo kuti munogona kungondicompilera malyrics here. Saka ndine magic yandiri kufunga kuti imi makandiitira panapa Mdara. Ndoramboti mutangi manzwisa nyika the raw version ya Joka Lucas achindisira chi vesi pasini. Mira Chima KFC 1000 marefsi. All eyes on you. Matura attention. Matura attention. Baby, all eyes on you. Maloka location. Dapper confession. Matura attention. Baby, all eyes on you. You got me crazy, could get Mary Jane. What the ine hondo with the hurricane. Upeza unopeza I can't complain. Obo mufaro ndo popa champagne. Sha uneka touch kunge military. Sauce wakafit kwenye majuela. Zaramu moyo mangu nemu galari. Wandipina mu brain nemu atari. Oyo. Aiwa Mdara, mimi mbada kuti vesi Mdara wamira. Mbada vesi Mdara. Matura attention, baby, all eyes on you. Right, aiwa mira tikadzoke Mdara, mira tikadzoke. Tauda topinda. Apo, hanje napo. Baby, all eyes on you. You got me crazy, kunge Mary Jane. What the ine hondo kunge hurricane. Upeza unopeza I can't complain. Opo mufaro ndo popa champagne. Sha uneka touch kunge military. Sauce wakafit kwenye majuela. Zaramu moyo mangu nemu galari. Wandipinda mu brain nemu atari. Matura attention. Alright, it's okay Mdara. Mira itidaiso Mdara, tichivanzwise. Kanzwisa ke final piece Mdara. Maiziya? Ichakubatika pa YouTube kai. Zvakare chama digital platforms. Saka vanogona kuita zvinhu zvavanoita nacho maTikTok. Aiwa Unenge magician, pawadarika ndaona magic. Unenge technician, apa wandiratidza tekiniki. Girl, you look pretty, wandikwadza nebeauty. Uri moto ngefuti. Yeah, girl, you look sexy. Une my hips, ne my KFC 1000 marefsi. All eyes on you. Matura attention. Baby, all eyes on you. Local location. Dapper confession. Matura attention. Baby, all eyes on you. You got me crazy, kunge Mary Jane. What the ine hondo kunge hurricane. Upeza unopeza I can't complain. Opo mufaro ndo popa champagne. Sha uneka touch kunge military. Sauce wakafit kwenye majuela. Zaramu moyo mangu nemu galari. Wandipinda mu brain nemu atari. Matura attention. why? Samuona chi? Joka Lucas. Mu comment section nemu caption. Mu comment section nemu chi? Caption. Ndichavaisira ma details page ra Joka Lucas nezvakare vazoti mamwe mangoma Joka Lucas akaipa neapi. So far tikumbovasiya vari mu curiosity iyo yakauraya kidzi. Waiziya? Ngavasangane nezita rekuti Joka Lucas. Mawana? Man. Yeah. Wow. Nice one.